Baba wethu okhoneka ezweni sithanda ukubonga ngegama lenkosi uJesu. Sibonga bana usigcine iviki lonke sisida sisutha sewufike emaphethelweni ukuthi sidle kokugcina. Gama lakho ngalidunyiswe ngoba uzakhuluma lathi kokugcina okuza kuba ngumphako sisendleleni. Sakhuleka Nkosi bana thungamelele ibandla lakho abachumayeli bonke sibafaka phambi kwesihlalo sakho. Khuluma lathi sizwe kanye. Ukhulume lathi kanye sizwe kabili. Silungele ukuyekhaya izulu ngoJesu yakhuleka. Amen. Amen. Toda kutenda Mwari panguva dzino dzamanheru. Mwari wakatichengeta mukati mevhiki rese. Kana musangano wopera sezvizvi kune vamwe vane vongotaura havo zvisingaiti. Dai Jesu auya tiri pano. Dai Jesu auya tiri pano. Mashoko avanhu vanoramba chitsotsi pachiKristu. Unozoti pano ndo bhasha yanguva yekupomba. Pano ndo bhasha yanguva yekundonyeya. Pano ndo papa chichero vana zlovhumvura. Vachita sokuti varume kwavo. Voti dai auya tiri pano. Dai auya tiri pano. Todzokera. Jesu auyi pano takavungana. Unauya tiri kumabasa uko. Patenti chitukana navanhu. Unauya tadzokera gokwe. Tiri pamufuku pamvura. Ndatore gwamugomo wangu adzoke gwasure. Jesu waburuka pamashoko ane ndichitaura. Saka iko zvinotodzokera. Tata uya kuzosimbiswa mukutenda. Saka mukuparadzana kwedu pamusangano uno. Ichicho kwadire gainditaure ndakasimba. Kana imwe kemitingi ingabudirira. Hatisi tose tiri pano tichadzoka. Ichicho kwadire gandidzokorodze. Avasi vose vanga vari pamusangano uno vachadzoka gore rinovuya chero tikadzoka. Vazhinji tichange tisisipo. Ipo pawakaisa tende rako paya kana waribvisa makuseni usati wamutsa mota cheuka upatarire hauchapadzoki pachaisiwa tende navapenyu. Ndati ndikuzivisa hama yangu nekuti ungadokonana zvako navanhu voti nzvimbo yangu iyi handidi kuona vanhu vari panzvimbo pangu apa. Inzvimbo yangu iyi chipavona pekupedzisira hapana hauchadzoki. Ndakataura mashoko yababuri mune April. Tiri kukongiresi kuruvangwe uko kumasungo road tichibuda Harare. Ndobva ndataura mashoko aya ndikati hama dzinodikanwa Mwari watiitira zvakanaka pakongiresi ino samadzimai. Ndiri kutaura kudai vana mai vamwe vari mumusangano uno ndo musangano wako wokupedzisira. Hauchazopindi umwe musangano futi. Ndobva ndaenderera mberi ndikati zvinogona kuitika. Uchapinda sabata rino asi rinoteerera upindi. Ndakasimbisa mashoko iwayo ndikati ngatikumbirei Mwari zvatakatadza nokuti nyika yakaipa. Ndakamasimbisa mashoko aya. Takabva pakongiresi nemadhokuseni ndobva vanhu vadzokera kumba. Chipiri chitatu ndakafonegwa navanhu vakadarika 20 vachiti mai Tshuma kuna mai vatare navo pamusangano vakabvapo nemande. Tiri kufona kudai nechitatu kuma 11
mai vavo vatoshaika vakavigwa neFriday sabata vakaripinda asi havana kupinda raitevera. Ndiri kuti hama dzinodikanwa chijairira chiya chekuti unovya kumusangano uri mumbishi wadzokera uchingova mumbishi pamazuva atavakurarama hazvichadi kudaro. Chirega kurasha ng'ombe zuva rovira nokuti uchashaiwa nguva yekudzitsvaka. Vaida kupomba mungadai makaita kare, iye zvino hazvichaiti. Unogona kufa sabata risina kusvika. Saka mukuonekana hama dzinodikanwa, ndati kana todzokera kumba tinorarama tichiziva kuti pane unodzoka. Hatinorarama tichiziva kuti pane unodzoka. Wandiri kuda kutsanangura pamusoro pezvake unodzoka. Haazoregi kudzoka sezvakaita vamwe. Pane varume vari panapa, pana anamai vari panapa vari kurarama sechirikadzi. Kana ukapinda mudzimba dzavo pangosara mapikicha pamudhuri kwavuti vananiavo kwaiyapo ndinyapo kwavari kukisa vati vananiavo kwaiyapo ndinyapo. Mune murume makatochata kwa murume uripi wakaita Botswana rini 97 unapofona vakatanga vachifona yazvino vachafona vanopotumira yazvino vachatumira chero tikafoni dzava dzichapindi dzina dziri chokwadi. Chero ukatevera Botswana kwacho hauchamuwani nazita wakachinja. Regadi kurudza hama yangu, kana wadzokera kumba ida unorarama uchizoti pana uchadzoka. Wakarova murume wako kuSouth Africa asi Jesu unodzoka. Wakarova mwana wako asi Jesu unodzoka. Saka kana uchindorarama rarama uchizoti pana anodzoka. Usanzanisa Jesu nemurume wako. Numero unoti Mwari haasi munhu, chaanotaura ndo chaanoita. Saka kana akati ndinodzoka unodzoka. Taneta nevarume vane nhema. Ndoya muna December. Iwe kupedza location gose kunotili uko. Ndediwe kati ndeuya muna December. Ndediwe kati ndeuya 17 December 20 December 22 December 25 26 wofona andichavuyi zvaramba kubhalanza ndoya mune April iwe utokona kuinda kudhokamo kwaite dhande ya mune April 14 18 19 20 April 28 wofona anchavuyi zvaramba kubhalanza ndoya muna August vutsotsi hwemurume wako asi Jesu unodzoka. Chapter 14 pa1 famba murume hatina nguva. John chapter 14 verse 1 kusvika pa3 moerengere kumanikidzwa famba tendai kuna Mwari mutende wokwandiri. Mumba mababa vangu mune nzvimbo zhinji dzokugara. Saka dai kusaiva kudaro ndingadai ndaikuudzai. Nokuti ndinoenda kundokugadzirirai pokugara. Kana ndaenda kundokugadzirirai pokugara ndinozouyazve ndikugamuchirei kwandiri. Kuti kudii? Kuti apo pandiri
nemwe mugoposhi apa pane tariro zvapo panosimbisa madzimai ane varume vakarova panosimbisa vana mai vane vana vakarova vhesi yotiyo mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa ndiani kuri kutaura mashoko aya ndijesu uri kuudzani vadzidzi zvaita sei vadzidzi vachiuya kuna Jesu vakatogwa pamabasa avo vanapita vairedza vachishandisa mimbure yakanga yadhura vondotogwa pagwizi siyai mimbure uyai kwandiri murege zvokutora hovesha ndikuitei vabati vevanhu vanapita vanobvuma kusiya mimbure votevera Jesu vadzidzi vakatogwa pamabasa vakasisiwa mabasa avo vakauya kuna Jesu. Jesu akaita mabasa makuru akamutsa vana Lazaro mbeveve dzikataura zvirema zvikamanya kumutsa vakafa wakaita mabasa makuru murume zvino washanda nguva yakwana wadana vadzidzi Peter handizogari nemwe nokusingaperi ndafanira kuti ndiende ndinogadzira pekugara Jesu achitaura mashoko aya vadzidzi vanoshanduka zviso ko Jesu munozvifambisa sei ndomakatisiisa kuredza imwe mukati uyai ndikuitei vabati vavanhu makatisiisa kusuka matehwe ndokwataiwana mari tikati topinda pabasa renyu isu tiri titakujoinai imwe mavakuti mavakuinda vana Mariya vanotarira Jesu kumeso koma kuti makuinda handu makamutsa bvudzi Lazaro saka zvino mukainda kana bvudzi vakasara vakafa vachamutsiwa nani vakasvinudzigwa Mpofu vaivapo nai Jesu kamukaparadzana nesu Mpofu achasvinudzwa nani Jesu unotarira vadzidzi nemhaka yekuti unoverenga mwoyo unoona mwoyo yavo vari kubadziwa kuti Jesu oinda wavatarira kumeso waverenga mwoyo ndopo akataura mashoko aya mwoyo yenyu ngairege kumanikidzwa tendai kuna Baba mukatenda nokwanini nekuti tiri kunogadzira pekugara kana pekugara pavapo ndichadzoka ndiye Jesu umwe yeyezofu wandiri kuparidza manheru ano wakanyaradza vadzidzi ndiye uri kukutarirai mhai pamanheru ano Jesu uri kuverenga mwoyo wako uri kugwadziwa nokufigwa Jesu waverenga mwoyo wati mhai mwoyo wako ngaurege kumanikidzwa wakarambwa ndizvo asi mwoyo wako ngaurege kumanikidzwa uri kutarisira kuchata asi zviri kuramba Jesu wati mwoyo wako ngaurege kumanikidzwa iwe ingotenda kuna Baba wotenda nokwandiri nekuti ndiri kunogadzira pekugara kana pekugara pavapo ndichadzoka saka pakanaka zvapo nekuti pane unodzoka saka pakanaka zvapo kana achidzoka pakanaka hapana chokuchemapo kana achidzoka pakanaka teerera mutendi kana achidzoka pakanaka unozoti kana pana achidzoka so chichema uchiziva kuti pana anodzoka
chitamburo chizoti pana anodzoka pakaita mai vanombomanya Joni vada mwana murume wavo voti uyai mutore chikafu votora vana vavo vaviri vosiya panext door voti mai Saru ndichengetereivo vana vangu ndichambomanya Joni kwai ndotora chikafu ikoko saka ndodzoka vasikana ndisarewo nevana vangu grade 5 negrade 3 vosiwa panext door mai ava vachiinda Joni vanosiya sepa yekugeza evana vanosiya mafuta okubika vanosiya shuga vanosiya furawa zvose zvemupako wechikoro vanosiya panext door vasikana chisarai nevana vangu ndinodzoka sarai nevana vangu ndinodzoka vanangu chisarai pamai Saru apa ndichambomanya Joni ndinodzoka asi kana mai vaya vainda kamubatiko kanosara kachiitwa vana so mabatiko anosara achiitwa vana chero sepa yakasiwa namai vavo havagezi nayo vanogeza nemvura vopiwa muri vosina mafuta vanodzoka kuchikoro pasina kubikwa asi vana vakangwara manje chero vakadzoka kuchikoro vakawana kusina kubikwa ichi chikuru chacho ichi chinoti kuchitoko hazvina basa mwana mai vangu handidle mfusha iwoyo asi chatoziva ndechekuti mama vachadzoka vanzi gezai sepa yakasiwa nemai yenyu yakapera ichi chikuru ichi choti uya ndikugezese ndoda sepa ndizhole sepa hapana mwana wamai vangu tanyi mwana maya handigeze tisina hazvina basa asi chatoziva mama vachadzoka kuchina yamude munotsvaka ng'ombe moda vatambo mangu ng'ombe dzangu pasina temunotsvaka ng'ombe hatibude todzitsvaka chero tikaniwa mama vachadzoka vanoita zvose vogamuchira zvose vakashinga vasina kana basa nazvo chavanoziva ndechekuti mai vachadzoka ende musi uchadzoka mai vevanava vachaita mufaro kudarika kutambura kwavakaita mai vasipo nokuti kana mai vavuya vanogoti majigisi vagoti mathingisi vagoti masokisi vagoti mauniform vagoti mawindbrainer vagoti makaroni vagoti hembe hakuna chejoni chinosara mai vachingoti tuchu vana vanojamba vanofarirei mai vadzoka zvemufusha zvapera zvemuchocho zvapera hatichaindi neshana kuchikoro masakisi machavuya nekuti mai vadzoka ndiri kuti yamavadziranikanwa chero satani akatichemedza hazvina mhosva ndandinachadzoka chero satani akatimurayira varume chamaupukuta misodzi chatinoziva baba vachadzoka hazvina mhosva chero ukashaya mafuta okuzora chero ukavengwa chero ukashayiwa chikafu dhedhi vachauya ende musi unouya dhedhi Jesus ka vakasiyana nevarume venyika ino varume venyika ino unorovera kojoni uku 17 years haambosvodi kana wodzoka
Uchibona karemegwa chanenge anacho ungabona sindele yabe lakho idutu rendebvu chete zindebvu kuphela 17 years uri John lichumi la isikhombisa kungotsoka nendebvu dzake ndebvu kuphela chimwe chanenge akabata unyo yabe kubambile newspaper rakumbira phephandaba aziye waritenga ayisuye lithenga watokumbirawo vamwe vapedza kuverenga 17 years ari John kwete Jesu atakamirira pa 22:12 panotitarira itokurumidza kubuya mubayiro wangu tinenge tinawo kuti ndipe umwe neumwe sezvaakabata. Saka kana dhedhi vobuya vakasiyana nazvo. Jesu unoti kana ndichiuya ndinouya ndakaremekwa nemubayiro. Saka ndiri kuti vatendi tichabvisa matende todzokera kumba. Kana todzokera kumba toenda kumabasa tizive chinhu ichi pane uchadzoka. Unodzoka uyu unodzoka sei ndichidaro zviratidzo zvose zvakatoitika chasara kubuya. Saka patiri apa pakugwadza kwemimba gokwetoti ukavona une mimba wozvurukuzha woda kupona ndo patiri apa pakuzvurukuzha kweune mimba. Zvino kana wouya mimba yoponwa hazvinei kuti preparation iripo here, hazvinei kuti wakatenga here zvinodiwa, inogona kuponewa usina chawakagadzirira. Saka ngatisiyanei nokungodziya zvimoto zvepabhasi stop. Bhazi rinoinda wakadziya moto. Ndiri kuti kuupambwa chipfira chikomba. Bhazi rinouya ukasara. Kamwe kamuchakairiro mhai muchiinda Joni musina hanya kana nebasa raMwari. Bhazi richauya mukasara. Unobuya uri kusapota zveTitus. Titus unoti kudii achisapota nyaya iyi? Titus chapter 2 verse 18. Takatarira tariro inofadza nokuonekwa kwokubwinya kwaMwari. Mukuru nomuponesi wedu Jesu. Verse 14. Takatarira tariro inofadza yokuonekwa kwokubwinya kwaMwari mukuru. Isu takatarira tariro. Ko iwe wakatarirei? Vakamirira kuya kwa Jesu vane tariro inofadza yokuonekwa kwaMwari. Ndoyoga tariro inofadza zve. Dzimwe dzose tariro dzinovodza moyo, asi iyi yokuuya kwaJesu ndoyoga inofadza. Vanhu vazhinji vakatarira tariro dzakawanda munyika ino dzikavavodza moyo. Vazhinji vakaendesa vana kuchikoro vachishandisa tsumo inoti chirere chigokureravo mangwana. Vakapedza mari yose, vane tariro yekuzochengetwa navana, asi chakavagodza pakapedza mwana chikoro achiwana basa pari yake yokutanga ndo yakatenga kofini rake. Saka tariro yekuchengetwa yakashayikwa. Tariro dzenyika ino dzinovodza moyo. Handiti wakamanyira kuwana uchiti ugowa chigwa, uchiwana vamwe varume vane hembe dzakaainiwa, ukawana une tariro yokuti ndiwachigwevo,
iye zvino wakuzvidemba Khathesi usukhala. kuti dai ndisina kuwana dai ndichingowacha dzangu ndoga. Tatanga ngathi lokho engiwatsha ngedwa. Zvino tariro yekuwachigwa yakaramba. Yokuwatshela yayala. Wakazviwedzera washeni. Wangezelela iwasheni. Mukadzi wakaita matwins. Umfazi wenza ama-twins. Dzake mukadzi agoni kuwacha. Ezake kakwanisa ukuwatsha. Sedzako wese habati. Zako kabahambi. Vanako inde vako. Abantwana kuthiwa bakho. Wakazviwedzera washeni. Wangezelela uhlupho. Tariro yekuitirwa nemukadzi zvakanaka wakaishayiwa. Tariro dzenyika ino dzinovodza moyo. Regai ndiwanikwe. Vakawanikwa vamire vedwe. Vamwe vagere chaiko. Regai ndiwanikwe. Ndo zvawaifunga uchiti ukawanikwa uchawana rufaro. Handiti unoona murume wacho kuti yavamuka kutaisa mvura yekugeza, kutobika sadza kumpa, unoda kuhwira urombo, unondipa sadza kawakanditara unosi kuti ndezhara, kana wakanditara kuti unosi kuti ndine zhara, unombonyanya kundinyengerereiko, watambura neiko, kudoti achibva kubasa kudomanya uchimumanyira iye unochemuka noti kuda kunomwe munhu wori kumanyira uchisvika pari unokunzvenga kuti asi uchawira pasi ko muri kunditiza wani ndiri mwana mai wako manyira ndiri mwana mai wako ndo zvatadziziwa kudhoka timanyire varume nanditi izvozvo jairigwa navakadzi jairigwa navakadzi tariro yokudiwa yakaramba mai zvenyika ino zvinoramba taita siwati hama dzinonikana takatarira tariro inofadza yakuonekwa kwokugwinya kwamwari unovya nekukasika taita siunoti fara ineni patariro iyi nekuti ndiyo yoga inofadza dzimwe dzose hadzifadzi yakuuya kwajesu inofadza papi pacho taita siwati fara ineni patariro nekuti pakuonekwa kwajesu mberera tichataura pakuonekwa kwajesu muchirikadzi kuchapera pakuuya kwajesu mapofu achavona pakuuya kwajesu kutambudzika kuchapera pakuonekwa kwajesu zvirema zvichasiya mawiricheya ndo saka taita sachiti inofadza unovuya haakoni kiritosere vatendi aiwa chema chipukuta musodzi hama yangu unovuya kwai pandinenge ndiri newe uchavapovo pandinenge ndiri aiwa nyaya yokuva pedo nomukuru kai hapana asingaidi nyaya yokuva pedo nomukuru kuti pandinenge ndiri ndo pauchava ndo yanetsa zvemunyika yokuva pedo nevakuru isu hatitsvaki kuva pedo nevakuru venyika ino toda kuva pedo nedenga saka unouya tariro inofadzai unouya haangaregizve jefi unoti pavhesi 3 pachapter 50 paya mwari wedu unouya haangarambi yakanyara David unodero mwari wedu unouya haarambi yakanyara imunoti mwari unganyararai nepava nechivi apa munoti mwari unganyararai chiri chatumbuka muchekechera sechimangwe moti mwari unganyararai hazvanzi nehazvanzi vachizvara mwana moti mwari unganyarara pakadero
hazvanzi nehazvadzi kuita mwana kana azvagwa unoshayikirwa zita anongonzi mufesi kana kuti muchinda nokuti baba vake yazvanzi yamai vake, mai vake yazvanzi yamababa vake, saka anenge achingori muchinda. Mamboona here mufesi muvangwarivana here mufesi, pane mufesi watiri kutsvaka panapa ndo zvavanyika. David wati nezvavanyika izvi Mwari haangarambi akanyarara. Ambuya vachivata nomukwasha, kudhakwa mavune, kudzadzarika kusvika vati pamakumbo omukwasha pi, vakadhakwa mavune. Bayasiri mukadzi ndiani? Tiita chine mwana wangu chandisina. Ambuya pamakumbo omukwasha, Mwari wadu unobuya haangarambi akanyarara. Kana Mwari akanyarara munyika nhasi, ngaaburuke usiku huno amutse vanhu venguva yaNoa, avakumbire rurekerero. Kana akaramba akanyarara, nezvoitika munyika nhasi, ngaaburuke amutse vanhu venguva yeSodhoma, avakumbire rurekerero. Kuti zvandakakuitirai ndakakanganisa, zvemungochani zvamamoita zvandakakukanganisirai, sorry. Kana izvozvo zvisingaiti, zvoreva kuti hanyarari. Nokuti zvakaitika panguva yaNoa ndo zviri mukweru nhasi, zvakaitika panguva yeSodhoma. Chero imo muno muZimbabwe zvirimo varume veSodhoma kuda kuita Mwari mungochani pachake, vakafuma riri dota. Saka Mwari hanyarari. Vupamwe huri kutoitarwa hunopupura kuti Mwari hanyarari. Saka unobuya chapter 9 chapter 1 verse 9. Mabasa aPostoli chapter 1 verse 9. Vamwe vagovuya votaura unobuya here. Verse 9 inoti kudii? Zvino akati areva izvozvi, famba murume akakwidzwa akataririra, gore rikamubvisa akasazomuona. Verse 10. Zvino vachitarisisa kudenga, iye achikwira, tarira, varume vaviri vamira navo vakafuka nguo chena. Verse 11. Iye vakati, ive varume veGarirea, famba, makamirireko makatarira kudenga? Uyu Jesu wakabva kwamuri akakwidzwa kudenga, uchauya saizvozvo sezvamamuona achienda kudenga. Rugare kune vanotenda. Unobuya here? Ngirosi dzapupura zvidzi, ngirosi dzapupura idzi. Varume veGarirea, makamirireko makatarira kudenga? Imi varume veGarirea, muri kuona iko kudenga? Jesu makatarira, vamuri kuona achikwira, muchamuona achidzoka sezvamamuona achikwira. Saka unodzoka. Ngirozi dzirapupura kuti unodzoka, unobuya. Pane pandizipira pavarume veGarirea, pavarume veGarirea pandizipira. Imi varume veGarirea, makamirei makatarira kudenga? Erita varume veGarirea yakanga iri tsika yavo kuti kana vakamira vanoziva kwekumira vakatarira. Varume veGarirea vaiti kana vakamira panyika vanoziva kwekumira vakatarira. Vaiti kana vakamira panyika
vanotarira kudenga nirikuti amatsi inodikanwa, nyika ichirema, nyika ichigwadza. Itaivo savarume vegarireya vanoti kana zvagwadza vanomira vakatarira kudenga, chero vakafigwa vanomira vakatarira kudenga, vachikuona mari isingakwani vanomira vakatarira kudenga, school fees yashayikwa vanomira vakatarira kudenga. Varume vegarireya makamiriko makatarira kudenga, varume mgende, amadhodha entete avazivi kuti vanomira vakatarira kupi. Hauwi mashoko acho kavachitaura mari vanotikoresa ikwane, mari vanotikoresa ikwane, dai vavatiwedzera mari kana vakasadera hatishandi, vana vacho chero vakavia hatidzidzisi. Avazivi kuti vanomira vakatarira kupi. Vanoziva kuti Jesu unodzoka, avamiri vakatarira kune vanokoresa, vanomira vakatarira kudenga. Kana murume akanetsa haumupopoteri wakamutarira, unomira wakatarira kudenga. Ndokune kune minduruka makamiri makatarira kudenga. Uyu Jesu wamuri kuona uchadzoka, saka unodzoka ende unotofanira kuti adzoke. Kana iye anga achitoplana kusadzoka unotofanira kuti adzoke, nekuti pane zvaanofanira kuzoita, saka unotofanira kudzoka. Kana anga oti haachadzoka unotofanira kudzoka, nekuti pane zvaanofanira kuzoita. Zvaakatirimbisa akati Ishe wamene uchaburuka kudenga nakudanidzira nezwi romutumwa mukuru nawamanda yaMwari. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka, saka angakonesha kudzoka. Handiti iye unoti unomutsa vakafa, saka isu tine hama dzedu dzakafaka, anotofanira kuti adzoke azomutsa hama dzedu dzakafa. Anotofanira kudzoka kuti azovamutsa. Ungakonewa kumutsa ino? Iye haana kufa akamuka ino, ko paakazarura kiwa kaisepi. Handiti ndiye unozvitaura kuti titidakidze rufuno yatesi, saka kiyo kuzarura makuva unayo, ende kana kuri kudzoka hazezi anofanira kuzozarura makuva. Hama dzedu dzakafira muna Kristu toda kudziona, saka hapana chitsotsi apa. Anodzoka wati kana ndadzoka ndozarura makuva, ichi chinovora ichi chichafunga kusavora ichi, nechichi chinofa ichi chichafunga kusafa ichi, zvino ichi chinovora ichi kana chafunga kusavora, nechichi chinofa chafunga kusafa. Ipapo shoko rakanyongwa richaitika rekuti rufu rwakamedzwa nokukunda. Saka unofanira kuti avuye. Mai Gwedede unodzoka se amenoti chokwadi kuti unodzoka here, unodzoka unodzoka. Famba famba ndizo rakamukomberedza. Unovuya unovuya unovuya, famba
barakhonapho kuhle nokuthi unothoka uyeza njalo. Chapter 21 verse 1. chapter 21 Zvinodakaona denga itsva nenyika itsva. amabawe zvinodakabona Ngakho ngabona ini kana pane chinhu chendinoda kuindira kudenga nxa kulento engifuna ukuyihambela ezulwini kuona murume unonzi John ngifuna ukubona lindoda okuthiwa nguJoni. zvinodakabona denga itsva Ngakho ngabona izulu elitsha nenyika itsva nomhlaba omutsha. amabawele Amadoda eGalile vakatarirei babuza ukuthi lithokozeleni na ezulwini. ani panapo Uzwana uthi yena vakanga vachitsvaka laba bakudinga ezulwini vakasazvibona nxa bengakubonanga uJoni lokolo vachepatmos wati sengesepatmosi abesithi ngakho ngabona izulu elitsha nomhlaba omutsha wasekuthiwa nguJohani. Nokuti denga rokutanga nenyika yakutanga zvakanga zvapfuura. Ngoba denga rokutanga izulu lakuqala nenyika nomhlaba wakuqala kwasekudlulile. there is a need Kule kukholwa denga irokutanga ukuthi umhlaba wezulu lakuqala lidlule nenyika yokutanga nomhlaba wakuqala iphuure lidlule akaye ngenxa yani denga ezulu rokutanga lakuqala nenyika nomhlaba yokutanga wakuqala yikho lapho esahlangana khona lokwasihlukuluzayo kulonkangelelo ukuthi izulu lakuqala nomhlaba wakuqala kudlule. uJohane besesithi ngabona izulu nomhlaba omutsha izulu lakuqala kudlulile nomhlaba wakuqala sekudlulile. Ngimeleleni lapha kuphela zvimwe zvose zvinganetsa kufundisa konke kungahlupha ngathuba ngimeleleni langa izulu abantwana bakaNkulunkulu izulu lakuqala nomhlaba wakuqala uyadlula uyaphila njani ngihlale ungapheliyo kuyadlula Neguva rakanga risisipo. zvikaine gungwa nolwandle rokutanga okakuqala rakanga risisi laselingasekho. kana gungwa richadzisa Nxa mhlawumbe ulwandle lunguzanyamalala kana muchinda wobuya nxa ijaha losebuya kushaipa gungwa rokutanga kuswelakala ulwandle lwakuqala zvakatichemedza okwasikhalisayo zvichadzisa pia kuzabaleka vakati vodza moyo abasihlukuluzayo havazovipo abasele nokusika babekhona longapheliyo vari HIV positive abale-HIV abasoze batshele njalo indaba leyo havazotaikivavakafikwa abafelwayo havazochela abazokhali njalo nokuti zvenyika iyi okomhlaba lowu zvatopfuura sekudlulile rekaini kuzaishamwari ihlobo nyika yamunoona umhlaba leli ubonayo ugare kwatinoona aselibonayo ruchapfuura dlula pane kunoitwa kuyalapha kuyiwa khona zvikakudiki kwasekuthiwani. Verse 2. vhese yetu Ndikaona guta dzvene Jerusarema idzva joni uri pachitsuwa Joni unozuma kudenga zvikaitikabona guta ngabona jerusarema itsva Jerusalem zvikairuchidii richiburuka kudenga richiburuka Risenga. richibva kudenga lisuka kuna mwari zvikaiikaita sei kwasekusadzani rakagadzirwa somwenga vakagadzirwa yenziwe senenga wakashandirwa murume wake. wakashongedzerwa ijaha murume lakhe. wake Verse 3. vhese ya 3 Ndikanzwa inzwi richibva kudenga richiti, ndopandodaipa tarirai, ndikanzwa inzwi richibva kudenga ezulwini papa neshasha kwakunoqeqeshi lapha dzakanga dzava kuitwa escort ezasenziwa abaphelekezeli nomuchinda urugara doda vanaiye lonhlalakahle pachake uyena ngwakuqobo zvikaina johani wasesithi uJohani lapha vatarira jerusarema richibva ubheke iJerusalema lisenta omwenga wakagadzirwa njengomuntu ohlelelwe umtshado wakhe alikaze libone umtshadi lina umakoti mwenga unogadzikwa umakoti yalu zvikainobva ndanzwa inzwi raiti zasensizwa ilizwi likhuluma tarirai, tebhanekeri yaMwari iri pakati zvikaina pavanhu. johani ndakanzwa inzwi ngezwa ilizwi hashamwari ka zwana haringambovi iri rokudenga wiri ngeke verenga njalo
Jarirai tabernacle ya Mwari pakati pevanhu. Ndipate papo. Alapha balanga. Zvikaenda kanzwa inzwi kudenga richiti. Ngeza idi zezwi lindisi. Jarirai tabernacle ya Mwari. Ngani tabernacle. It will never be an ordinary. It's a weird fight. It's full of miracles. Pakati kwabantu laba ngomunye wabo Tenzitino ngakwatise zilizwi panapa pane shasha dzaivapo kapha kulamanda dzaikhona lapha saka panodanidzira lapho sekubizela leli zinoona riri kubuda napawi iyabona liphuma retabernacle phakathi kubushasha dziri pasi likhuluma lamaqhaza takamirira kubo ababevele kubona yamakulu inopfisa izono zabantu abazalwane unaita mbelu qhubekela phambili esithi Jarirai tabernacle ya Mwari. Iri pakati pevanhu. Iyo uchagara navo. Iyo unogara vanhu vake. When you need this book to make a sense, iberenge uchibona you should not use the same. Nokuti chinhu chiri panapa chiri kutaukwa hachina kumira mushe pasina hatingashandisiwa tina patoshanda takaipa nokuti waimanidzira pakati pagabu najesu pakati kaGabriel noJesu tarirai bekani tabernacle itebekelekele yaMwari kaNkulunkulu iri pakati kwabantu qhubekela phambili Iyo uchagara navo. Ivo vachava vanhu vake. Yesu uthi sekuchiyele la manigerians achiita movie inoshisa senza isivitivito kumnandi yokuti vanhu vava muevil forest unova wavachiti unova vachiti yoa masounds okuti chenawaziziva kuti ifiri kuti bakhuluma manga nje yesaba saka Johani ngakho Johani unophwazishe uyaphiwa umbono tabernacle yaMwari kaNkulunkulu liseka iyachipanika achiri pakati phakathi kwabantu. You are the John of today. The visions of the coming king. Nilifanya kukara mukati musangano wa pera nasi. But the battle is still on. Tati chapera ikembe. Satani na Jesu. Yesu udzokere unokanga kuyeliye khohlwa pazuva iri
ngelanga leli you'll be history. uzaba imbali. That's why Kuleli langa you'll be history. uzaba imbali. Ukaita sokuthanda. Ngenzo kokudlala Kubakwa nechibebe chemali. isibebe Wena ungafiki mothi khona kunathi. Fiki yaphili waxokela kushusha. Sibili kuye Bachazi. lapho Hayi tabikele. ngani debengeleka Yini phakathi kwabantu. iphakathi kwabantu. Iwe unokuthi Wena uzeza Maria ukhala umbhobho. sikayibudi. Bose kuthwani Mwari amene uchava navo ave mwari wavo. Muri kuwena mchindoni. yeza leli Hapa pawe. Hapana unapandisa na uzuri. Kusheba kuthuma kukhulu. Siya unatawa. Takabobuya ndikabani. ngake ngabuya But this time. kodwa kathesi Munenge munamuta. kathesi nabe nomdala Kapanekeri yama. Inophisa shitima sa. izono zabantu Iya uchaba phakathi kwabo. phakathi kwabo. Yamene. uNkulunkulu Uchaba nabo. uzaba labo. Sikayibudi. Base kuthwani Verse 4. Uchapisika msodzi yose pameso avo. Rufo aluchavipo. Wakakwekhulu pamazulu akhe. awu kwiqheqhu lamali insuku zonke I am waiting for that day. ikelele langa When he shall wipe away all my lapho tears. zokwesula khona izinyembezi. Bana sandola kumfuthu. Kunento engifuna ukumbuza yona. Malulela kumfuthu. uNkulunkulu ufuna ukubuza. Yeah. Titavutha. Isithuma sizabuza. Makamuliphi. Lalingaphi But I challenge one of them. lapho sasikhaniswa When nguSathane. your mother, Lapho umama who only knew our husband, has been infected by HIV. Akatazala yawoka. Sikatandabana nokulana. wanaba They are lebantwana also HIV positive. labo ba-HIV Mali positive. mabuya pardon us. Namhlanje babuye lapha Zikathi uchaphukutha uzakudlikihla izinyembezi. Don't even chokuthanga chacha. Iyakuqala izayenza. Ophukutha lisothi. Uzadlikihla Zikathi izinyembezi. naphukutha lisothi chacha. Lizenza njani? Rufo aluchavipo. Ukufa khona. Kana kuchema. Wabajina. Kana kuchema. Ida Kurira. ndichilenga fasi. Ndakaseka. Wahleka Ndichire msoti. dengelezela Yomva izinyembezi. kwathi. Kwasekuthiwa Ufani chavipo. ukufa kuseze kube khona Kana njalo. kuchema. Noma kukhala Tikathi ndichakuzama ipa lapho kukitha. ngenze njalo. Kuti iyabuya. Ndoda kuchema ndimvalida. Ufuna ukuhleka Ndoda ngikhala. sinotora. Iko lapho kuyala. Kwaikana kuchema kuchavipo. Kukhala kuseze kube khona njalo. Ndochunga batiri. Yiko kukhulekelwayo. Panika inochemeza. Emhlabeni okhalisayo. Waita kufako segregation brother. Awenza umfakazilo Kuchema ngeshindaba. panika. Ukukhala emhlabeni. Kuparathwa kana Kristo obuyisa. Uzwa uJesu Halinaita benekeri. ngani thebelekele kaNkulunkulu phakathi kwabantu. Ye uchagala Yena nabo. uzahlala nabo. Uchaba mari wabo. uNkulunkulu wabo. Wachaba abantu bakhe. Ngabantu bakhe. Uchapisika miso. Uzakita izinyembezi. Ufu arungabi. Ukufa kuseze kube khona. Izile nabantwana Pedzisa nabo. vesi. Qedisa ivesi. Kana kutambudzika. Kana kutambudzika. Noma Azungavipo. Hasuka. Angeke kube Nokuti khona. zvokutanga zvapfuura. Nokuti zvokutanga zvapfuura. Okokuqala sekwedlulile. Baba wena. Bazalwane. Hallelujah to Jesus. Amen. Zvekutanga zvichapfuura mufundisi. Tine tariro yokuti Nginesandelelo. Hebrews chapter 9 verse 28. Vahebhero chapter 9 verse 28. Ichokwadi anodzoka. Iqiniso iyeza njalo. Toda kuwa kuti anoti kudii. Ufuna ukuzokuyela uthini? Hatidi kuti ataurikwe. Asifuna ukuthi akhulunyelwe. Toda kuti Yena azvitaurire. khonye yedwa. Bhaibheri rinoti kudii. Verse Hebrews chapter 9 verse ya 28. 28. Saizvozvo Kristu zvaakaitwa chibayiro kamwe chete Eheka. kuti atakure zvivi zvavanhu vazhinji, Eheka. uchazoonekwa rwechipiri Eheka. asingatakuri zvivi, Iyaha. naivo vanomutarira kuti avaponese. Iyaha. Saka tine chokwadi chekuti anouya. Ngakho sineqiniselo sokuthi uyeza njalo. Chokwadi chacho chinovhepi. Iqiniso lisuka ngaphi?
chinobva pakuti akambouya. Kuti ngoba wabuya. Tiri tose ere vanhu vamwe. Nyaya yacho haidi kuferefetewa mumhepo. Unoona kana yokubuya kwake kwepiri, kana ichaitika, yakavakigwa pakuuya kwekutanga. Kana kuuya kwake kwepiri kuchabudirira, kwokutanga ndokunozvireva. Kana akauya panyika ino sezvatoziva, akafa pamuchinjiko, Pauro unotiye izvozvo kana muchizvitenda, kana muchizvitenda izvozvo sezvamunoenda Israeri apa muchinobhadhara mazimari, muchinovona guva raJesu riripo nanhasi, muchinovona rakashama sezvariri. Pauro unotiye saka nharo dzenyu ndedzei? Ko guva racho rokutanga iri kana matoriona, tendeukai, gadzirirai kudzoka kwepiri. Kuuya kwake kwokutanga kuri kureva kuti anodzoka. Muchimutiedza jalo. Unovona zvinotaura muchinjikwa Gwedede. Chuma muchinjikwa uri kuti iwo ndinouya zvekepiri. Chinda wacho haziwa kufa achiparara. Imbeu isingavonga. Unogona kumufuchira uchiti ndamupedza, hauzivi kuti wamupa zverimwe simba. Kana zinatovigwa haamuki, unoita simba kana akambovigwa. Unodzoka, unouya. Chuma, teerera Chuma. Takambova naye ari muprista. Izvi rega nditi nyaiva muprofita. Inodero kuna Deuteronomy 18 hatichaverengi nemhaka yenguva. Dhavhidha unotiye angari pakati pedu ari muprista, but unovona manje hatizomuvona vaizvozvo. He was here as a prophet. He was here as a prophet, but he is up there now as a priest. But we shall see him as the King of Kings and the Lord of Lords. Takamuona ari profita achisunudza mapofu nokumutsa vakafa, achiparidza vhangeri. Aizvo takazviona tine evidence yazvo, tine evidence uchapuhuripo. Unovona wisisa ndima idzi takamurindira kuti akarindireiko. Nyangwe nesu vanozvitaura hatizviwisisi. Ndoani unotiye zuva racho achiriringisa achirivona, ndiani uchagona kumira? Ndiani uchamira? Mubanozokumelana lako. Hama yangu inodikama. Sitobasabi. Ndiani uchagona kumira? Zuva racho iroro. Lero langa. Bible rinotiro. Revelation chapter 1 verse number 7. Revelation chapter 1 verse 7. Maziso ose achamubona. Maziso ose. Unovona? Uyabona. Chinoi maziso. Maziso. Ameto. Maziso. Ameto. Ezvidhakwa maziso, embavha maziso, emhombwe maziso, evanodya chegumi maziso, varoyi chini maziso, vaburayi chini maziso. Bhaibheri rotiro
Maziso mangani ose achaita sei achamuona kana wadini watsoka. Unobona ndakati kondima ino lewe ngati indima itini ndikawisisa kuti lasenzisukuthi akuna ucha udzamukadzi akuno zetela umkakhe ndiye zvinomopeputsana muchiinda kumunda katesi kumele livusane lisiye emasimini kuti uyatinamata mukatinamata khuleke musi wacho terera kamuactivate wakashungura here musabata nezuva iroro Tshuma vhucha iro inini kupinda zasi kwaro uri pasi pamavhu uchahwa kuti kumusoro uku kune wauya. Ndosakana vari mumakuva muripo here maactivate Adam hatizivi kuti akavigwa rini, but musi wacho Mpofu thousands of years ago Adam nokuora kwakaita over 6,000 7,000 years ago Adam achazvihwa Adam achazvihwa kuti mukuru wauya muripo here sangano ramwari. Saka anoita sei? Jesu anouya usatambura nazvo izvo ndezvechokwadi. Jesu anouya rega kuvhiringwa nesayensi maisms nemaology basa kurasisa. Jesu anouyazve. Dr. akasazvitenda zvitende. Baba vako vakasazvitenda zvitende iwe, nekuti Jesu anobuyazve. Pauro wati iye pana kana uchizvitenda zvamuchinjika chitenda izvi. Unoona nhamo yomunhu unoti iye adzvara mbeu achitoona kuti mabako otooma asi havakidura. Hauisisi kuti mabakwe aoma anoda kugadzirwa dura. Hauisisi izvozvo. Kuvuya kwokutanga handina kumboona murimi anoenda pagombo wanorima vafana vachizi kudzinga dzichikakata panorema wodzvara mbeu inodhura yomera yoita zvakanaka. Aita zvose izvozvo vafana vachirima nzima majoko achivhunika zvikei zvichivhunika vana vachisevenza vachishanda chibakwe chaibva wokonewa kunokohwa. Muchinjikwa waiva kurima kudzoka kwepiri kukohwa. Muripo here sangano ramwari. Saka anotsoka aterera Tshuma kana akakonewa zvinorema. Tshuma wakateerera here akauya akafamba pazhira inorema zvino unokona kuzonamatwa kana akavhuma kuzozvidzwa achirovegwa pamatanda achishorewa navanhu achifirwa nefambi achisekwa nembavha namakororo navafana vembanje. Ungakona iye zvino kutasva makore achitsemura denga achizobonekwa pachena samambo wamadzimambo nashe wamadzishe. Unobuya sangano takarindira anodzoka takarindira anobuya. Ndoda kukukoka hama mbikani unoda here kugadzirira kuuya kwake. Shoko rinotiro vakuru vepasi zuva iro hakumiri ngwende zuva racho vagere pazvigaro zvomushe. Johani unoti ndakavaona vachitsvaka mapako
unobona nhasi munotiza nyoka yapinda paruvazhe. Musi wacho kwai vakatsvaka nyoka kuti dzivarume vafe, dzivamanze pachiso chake. Unouya sangana aripo here pakati pedu anoti nyande zvokwadi. Tenzi Jesu ndokugamuchirai manherana. Sumuka shamwari tina mari nekuti Jesu anodzoka. Mwari akukomborerei vanhu vamwari. Kuuya ndekwezvokwadi. Unoda kugadzirira kuuya kwake nekuti mazviro kwazvo anouya. Sumuka pauri papa. Toda kunamata manherano. Sumuka shamwari, Jesu anouya. Usavhiringwa nezvinoitika panyika. Kana akauya kwokutanga anouya zvekepiri. Kuuya kwokutanga kwakusina kureruka, kwaiva kwokuzvidzwa. Kuuya kwepiri kwakakosha. Ari kuuya samambo wamadzimambo nashe wamadzishe. Ari kuuya kuhotora mbiri yake, kuoratidza pachena kune vaya vakamuzvidza kuti manga musingazivi. Makatamba neasiri wokutamba naye, makatamba neasiri wokuzvidzwa. Ndimwari pachake. Sumukai netsoka dzenyu tinamati. Sumukai netsoka tinamati. Tava kunamata iye zvino tichipendera musangano uno. Dzokera kumba une tariro iyi. Jesu anouyazve. Ngatinamate. Baba vari kudenga, manherano tinokutendai nechokwadi chekudzoka kwaJesu. Kana akatori magombo achigobora achiremegwa nomuchinjikwa, zhira isina kureruka, akashinga kuifamba. Mwari kana zvisingazodzosi mbiri kwaari, wakashandirei? Manherano maisa pachena kuti akaenda kunotigadzirira nzvimbo. Manheru tasimuka netsoka dzedu tichinamata nekukumbira kuti gadziriyei tigone kurindira kuuya kwake tichirevesa. Topendera musangano zvino kuinda kunyika izere corruption. Chengetai vanhu venyu vaine tariro menyu vari ikoko. Vamwe ishirikadzi, vamwe inherera. Zvikoro zvichavhugwa, vofanira kubhadhara maschool fees. Izvezvi kudzokera mvura inoda kunobhadharwa, magetsi anoda kunotengwa. Vorarama sei vanhu mukati menyika inorwadza? Tiine tariro isingasvavi, tichiremegwa nezvinorema. Shoko rinoti Jesu anouyazve. Kuuya kwake ndekwechokwadi. Saka sangano raMwari makamira netsoka dzenyu, Mwari ari kukuonai. Mwari wokudenga, tarisai sangano rodzokera munyika zvino. Ripei ushingi hwarisina netariro yokudzoka kwaJesu. Ichengetei iri menyu mavari, isingasvavi, isingavori. Kudzamara maonekwa muchitsemura denga nechekumabvazuva, sezvinoreva shoko renyu. Kuvinga ava vamunodisa. Zuva iroro tine munamato kuti tose seboka tiwanikwe tine kodzero yokuponeswa. NaJesu tonamata nokusingaperi. Amen. Hakuna ulongo
Hallelujah.